Matas Courage. Ribo. Tetere Enoch. Ribon. Pan. Tanga miringa kwande zinyi yakapinda mswa 5 April. Nyaya yanga yekuti ndinoda mari yangu 1220 ndakashanda mukasandipa. Saka nyaya yapinda mudare. Yaunzwa ndatawana carrot. Dzakura nyaya chisi. Courage akataura pamberi pedare renyu kuti ndakashanda mabasa mairi asekuru. Rimwe racho mairi aita 1100 pabasa rimwe chete. Ndozvosvika kuti mari isvike pa 2220. Hawana kubhadhara. Ini ndini ndanga ndine contract yekuwaka kwasikaba nekuchitungwiza. Wakapa 1000 kwasara 1220. Ini ndakaita maquotation yezu wakwazvese izvozvo. Saka ndikuda mari yangu. Enoch Tekera akapindura akati, Courage ndibhirida ari muzukuru. Akadya mari yevashandi inoita $480. Dare renyu ratinatsotarisa nyaya iyi, dare bvarati makaita zvinhu zvisina zvinyorwa, saka zvinonetsa kutonga. Tsvaga uchapupu wozoya muno mukana wawana uchapupu. Ndinodaira kuti nhasi ndo uchapupu wauya nawo. Uchapupu wauya naCourage uri pamberi penyu wakanyorwa muswa 3 May. Kandi Chitungwiza Secondary School wakanyorwa muswa 3 May gore rine. Wadiwa Mambo Makoni. Ndini headmistress Chitungwiza Secondary School. Ndakundikana kuuya nekuda kwemeeting yaitika pachikoro, saka ndanyora umbo kunemi Mambo Makoni kuti beta Courage Matarwe ndinomuziwa achishanda pachipatara chepachitungwiza achiwaka pharmacy iripo. Uye ndini ndakawapa pekugara, uye ndakatovapa rimwe basa ravari kufanira kuita rekuwaka imba yechikoro. Vakomana avo vanoshanda vari vashanu. Vanoti Courage Matarwe ariye aiwa mukuru wavo, Tapiwa Mponda, Romeo Mushori, Vincent Ngomberai, Chikamba naMunashe. Ndatenda hangu changamire wenyu murairidzi Chitungwiza Secondary School Madam Muka wabva kwaChidhindo chakanzi FM Zimbabwe Chitungwiza Secondary School Child. Mistress. Umbo uri papi tisatamupa wakanga uri papi nekuti tinodaira kuti tichiita nyaya iyi takati tinoda umbo hwechi hunoratidza kuti ndiye akakupa basa, uye hunoratidza kuti basa rawakapuwa rakatarwa zvakati muchabhadharana zvakati muchaitana zvakati. Pahumbo ihwohwo pamusoro ichangamiri. Pahumbo ihwohwo tinovimba kuti ndiwo anawo. Masuku uyu uya iwo akataura achiti uyu akanga umweni wendinoshanda naye ari pano. Iwo kana achiti iyo ndiwo waikwanisa kuuya wanokwanisawo kunoti paya akati basa rakanga riri rangu. Ndokutaura kwaakadini kwaakaita awa ndiinspector muridzi wecontract akaupa basa anozisa unyama. Ndokubva tiyo inspector yotsvaga vanhu vanodini wanoziva basa vanowaka, ndo matsvagiri yawakandiita. Saka ndakwanisa kuuya newakashanda
vamweni vacho vakundikana kuuya nekuti vari kubasa. Ivo varipo wanditaurirawo kuti vakomana ivovawo wakataurana navo mari oshi, uye humbowo hwanga huri kudiwa kudari wasaunyama wakanga wakandifonera ichiti enda pana Tekeri ndikwanise kutaura nawo muri pamwe chete. Ndikunga ndaona kuti nyaya yako hazvisaikwanisika kuti inini ndikwanise kudini kuwaona. Ndo mamire chiti nditaure mapiri endakaita marini. Chibva andidaidza kuti toskimu. Mazuva apfuura iwa ubva taenda koskimu. Uri kurebesa nyaya tati isusu humbowo tsamba yako inotibatsira papi kuti tione kuti iwe wakapuhwa basa naTekere. Uri kupanzwisisa? Ndo pane argument. Hatina kuti makasenza here hamuna kusenza here. Tipo humbo hwekutaura nekuti uyaitaura kuti ndandira kukupa basa. Plus tsamba yacho yauyai one yabva kuna headmistress. Iwe uri kunzi wakabata basa pachipatara. And mistress wataura kuti ndinomuziva achishanda. Haana kutekera, haana kumboramba kuti hauna kushanda ikoko. Tipo humbo unoratidza kuti iwe naTekere makawirirana kuti ini ndichaita basa iri, mukasainirana uchandibhadhara so. Otipa humbo nemarisitsi awakabhadharwa hafu yacho nebhalansi yacho pamunobhadhara muchinyora kuti kwasara mari yakati, tisaina kwasara mari yakati, tiziye dare. Nekuti zvezvi tinoda kuti timupe kuti azopindure, but ini handiendesi nyaya yekuti apindire ndisina kujekerwa naye kuti anondopindura kuti chii. Pamusoro echangamire ndinovimba kuti pepa iroro pane petakambonyora vanaro ndo rakabudisa musuya pepa iroro ichiunza pamberi penyu pedare. Pepa raakaburitsa ranga risiri recontract ka. Pepa iroro ranga rekuti mari dzamakadi dzaakabhadhara vanhu, noti kuti mari dzecontract nebalance pambasina. Nekuti ndo pacho pane nyaya ipapo, because hazvigoneke kuti ndimuti nepepa iri tsamba yanyorwa namistress ndepapi panotaura kuti ndanga ndiripo wakapanana macontract kuti vanobhadhara zvakati uye inini paakabhadhara mari yekutanga ndikaonawo sewitness yacho waifanira kudzoka ikoko ndichidi hapanai. Saka Tekere tinomudaidza nemhosva ipi kana kuti apindure chii? Pamusoro ndinoona sekuti semamira akaita nyaya yepepa iroro retakasainirana kuofisi kwavo anaro ende vari kutozviziva. Saunyama wacho epesha zvake anondiziva, ivo vacho vanondiziva kuti takapanana basa iroro wakakundikana kudini kubhadhara. Alright, chimbopindura Tekere pamwe ndikange ndiruka nekuti inini handina kuona jekeso yenhau yake umbowo hwacho. Pamusoro idare namama iye mukomana uyu zvaari kutaura sikutaura kwamakaita uya nepepa recontract, inini handina kutombomusainisa, handina kusainisa naye pepa recontract. Pepa randakabuditsa musuya ndere mari yekunobhadhara vanhu isina kusvika kune vanhu variyo. Hatina kumbosvika pamaterms ekuti ndakumusainira naye contract. Hameno pamwe kwaakutaura kunana Saunyama uku kwaakajambira uku pamwe ndo paungazotange kuziva kuti kana uchiita basa unosainira contract. Ina handina kumbotaura newe nenyaya yecontract yekusainira. Ndakataura newe semushandi kana ukatarisa papepa rangu iri utoripo semunhu wandakanyora aibhadharwawo semabhiridha. Iri harisirire nderekudhara pepa iri utoripo apa, zita rako ritoripo apa.
dambudziko rako nderekuti hauna kutsvitsa mari kune vanhu. Even vanhu vacho wauri kutaura kuti wakashanda navo kana waripo, dare ringade kuzwa kuti wakawanawo here mari yandakakupa iyi. Ende inini ndandakakuti munhu ega ega pamari yandakakupa yawakasainira apa. Including yako iwewe. Munhu ega ega anofanira kusaina mari yake nenhamba dzake dzechitupa nenhamba dzefoni. Dambudziko rawakaita nderekuti wakadya mari. Alright. Ndoda kuziva futi pambano asati apindura. Awa washanu waishanda nawo watapiwa Mponda, Romeo na Vincent na Chikamba na Munashe. Kuti mari yori kudai ndoyo 1100 ndoyo chazoda kundowapa wafuti. Kana kuti wakatopiwa mari dzawo kudai. Ndipo pane imwe yetichada kuti pane wakamboona iwe ichikwanisa futi kuti wadini wapiwe imwe mari yawo yakasara. Ndo mamerero ezvakaita Changamire. Tiri ipapo pamusoro iro pepa anditi inini ndakaisa pamushandi. Pepa rawo iri riripo nemari iyoyo. Sandizveri ndakuonawo kuti iyo mari irapo nemazita ari kutaura kana kuti noti sarangu apa rarisipo. Uye iwo kana ari kunditinda iwaposa bhirida semushandi. Ngandiudzewo iwo mabhirida awo acho iwe evanoziva kuti uyu mazita evanhu avo mabhirida angu kubudikidzane nini wacho. Sandizveri atangewo neumwe endauya naye kuti anonzani enda akashanda. Pamusoro Changamire. Pamusoro Changamire. Inini pepa iri ukatarisa ruoko rwakanyora mazita evanhu handisini ndiwe wakavanyora. Inini ndichibva ndabudisa mari, ndichibva ndanyora statement pazasi kuti mari ndapa beta for works done at Chitumbwiza and Chitsikada signed uchibva wasaina. Saka nyaya yauri kutaura yemazita iyi ruoko rwakanyorwa, ruoko urwu unotoziva kuti ruoko rwako harusi rwangu, rwakanyora vanhu waishanda, mabhiridha aishanda. Saka usandibvunze kuti mabhiridha aya ndapi, nekuti ndiwo wakatonyora list yemabhiridha ako awashanda nawo. Tiripo ndiwe here wakatonyora pepa kaundisa ndiwe. Pepa iri iwo ndiwo wakati alright vanhu vari kushanda nawo vari kuda mari. Ndiwe here wakarinyora kana kuti kwete? Ndine pendakasaina mazita awo. Uchisainire chii? Ndichisaina mari wakanga wandipa 408. Handiri ndo zviri kutaurwa. Kama mumazita dautodzeka kumashure mbichana ndichitaura nemukomana wangu. Nyaya yondafarira maningi wati uri contractor. Contractor anoita contract newaanenge awirirana naye. Wawirirana kudaro hazvingotauri verbal kungotaura nemuromo. Kungoti kitsi yakadya gonzo ukuinoona zanda zvinonyorwa pasi. Nhasi zuva rakati panguva yakati panzvimbo yakati ini nanhingi tasainirana zvakati tikabvumirana kuti kubva musi wakati kusvika musi wakati ndichashanda mashandire aya ndichizobhadharwawo kubva pastage yakati kusvika pastage yakati. Izvo zvazvisipo. Saka nyaya yacho inoshaya mapfudzi. Ine chiunu bedzi haina mapfudzi. Chechipiri iro pepa iro handiro ramanga kudare kunoku. Chamanga kudare kunoku kunewe iwewe wamangara ngekuti unobhadharwa mari dzaani, mari dzako dzisiri kubuda zveumbowo kunani kuna watekera. Saka iwewe manje pawaputsikira ngepekuti wanzi namambo dzokera undotore umbowo. Oda uri kuya neumbowo une pepa recontract yakasaina. Contract anenge ine bhuku. Mazuva ano kwane nemafotokopi mukasainirana unofokopa fotokopi zvako woya nazvo. Hauna neumbo kwautoenda kune mistress mudzidzisi wechikoro cheFM. Hausi kuti nyaya yako yakazingaira. Ndio waiyada mari. Ndio maonera mambo. Pamusoro Changamire. Mashandire etakaita. Tada aya wandifonera kuti kuno kumuzukuru kwamukabasa. Order. I think nyaya takaitonga. Tikati isusu nyaya yako haisi kubuda pachena. Enda undowe neumbowo. Wakakwana. Tikatange futi kuitonga kuti tibve uko.
kwatakabva zvese mastatement ese auri kutaura bepa iri rikabuda ukabvuma kuti ndini ndakariita zvese ukataura mukakonana panhau yekuti uyu achiti iwe wanga uri mushandi wangu iwewe uchiti imimi maamuri contractor wangu tikati saka kuti tiziye nekuti iwe uri kuti inovhiyiwa uyu achiti haivhiyiwa chindotiunzira bepa rinotiratidza kuti chii makasainirana mukaitana contract ukati bepa rina hameno waitaura kuti anga ari muridzi wacho wecontract ndokwandaifunga kuti wakaenda unoti ndipowo kabepa recontract yandakaita iyai nawatekere waiti ndaifonera naye muridzi wecontract ndo zvataitofunga kuti uchaenda uchindodii uchindoita asi ndokuona kuti kana uyo anga ari munhu aiita uyu ari intermediator panyaya yenyu of which pakati penyu dare kuti rione kuti right akakanganisira umwe ndeupi hapana imaonero atinoita saka pasina umbowo ihwohwo apo uye haana kumboramba kuti hausenzi tsamba yakanyorwa naticha iri kubvumirana naye kuti waisenza asi maita tikabvunza ticha ye kuti waitambirisana mari anotaura saka tinodhisimisa nyaya kuti hapanai umbowo hwacho hunodiwa nedare kuti tikwanise kuona kuti pamari apa ukama hwenyu hwanga hwakamira sei nekuti tekera kuti iwe naiye muri sekuru nemuzukuru zvakanaka Changamire pamusoro alright iwo anditi ngatimbodzokera ipako abata muromo sandizvere ndakamupawo basa ndichiti ndibhirita sandizvere ndiri bhirida udaro ndikatsvaga mamwe mabhirida angu honguti atanyorerana ndobva ndakanga mapepa riyamwe muofisi mawo ndechiti hapana zvichazodini chazobuda mberi haana kuramba kuti aikutuma mabasa even nemari anoti aikutuma kuti ena nechi nemari ena undopewa vakomana vari kushanda haasi kuzviramba kuti mabasa aikutuma kana kuti tsvaga bhirida kana kuti ita sei aiti ndaikutuma mabasa ose handiti saka unokwanisa kuuya nabhirida wasina kuona anokwanisa kutaura izvozvo kuti ndaikutuma kuti enda undotsvaga bhirida handina kumuona ende ndaikupa mari kuti enda undope vanhu vari kushanda ugozosaina mari iyoyo anoti hauna kusvitsa kuno vanhu ende patsamba yamuri kuti makanyora mega iyo courage iwo wakanyora vanhu vese varipo nezita rako uriripo sibeta ende mese mine $60 saka contractor anopinda veri pamabhirida mari pazita rangu iro Changamire iro handizirini iro ndakarinyora ndiwo wakarinyora raristoripo mukatoerenga mari 480 torapa ne$60 nemazita haisviki 408 pamari iyoyi pamazita iwo aripo iwa nemari iyo haisviki 480 mukadzoserwa pepa iro riri mukakakuleta mari iyoyo haisviki iro zita iro pamari iyoyo inosvika chii aiwa riripo pepa racho haisvikiko tochibvunza kuti inosvika pai inogumira ku 400 inogumira 440 to 460 pamari yarutaura ne$60 iyoyo tikakakuleta ne480 yawakandipa iyo yawakandosenzesa i460 mari yendakapiwa kuti ndibhadhare wako mabhiridi ndakandasiya kutsikada nekuchitungwiza 240 kutsikada 240 kuchitungwiza 480 anditi right pamari iyoyo chiregerai nditsanangure ndechiti uku kwairafu anditi pamari iyoyo papaine chi mari yangu kuti kutsikada uku ndokwakuine mari yandaizoti ndichabvisa mari uku ndaizoti ndichabvisa chi mari saka yangu ndakakwanisa kubvisa mari yangu papi ipapo wakomana ndaishanda nawo ndikakwanisa kuwapa
wazviona zviro zvawaizoita wawega pari hatichazvizii kuti ndo zvamama makawirirana here kuti uchandobvisa mari kana kuti chii natekero uri trust yekuti uri muzukuru wazviona it means waitondoita utsotsi uchindoiwe akupa 848 iwo ndotora mbichana and so forth uri uzviburitsa utsotsi hwako hwaita okay dismiss Ombere.